ZANU-PF imposter and the leader of the opposition in parliament sengizu Tshabangu abva auya akataura pamusoro pema audio nenhau scandal ya week no Chivhayo atara mashike kuti aiwa ED munangagwa anofanira kuseparatewa from week no Chivhayo achiuya achitaura achiti aiwa week no Chivhayo he must not be associated nemutungamiri wenyika sanapina mashoko ataugwa nasengezo Tshabangu munomuziva mukomana wezano PF mukomana ari mubato reTCCC anozviti ndiye secretary general kuti bo subscribe like kuti na on the bell icon notipina paindo pake anoposta ED munangagwa na wikino Chivhayo otaura achiti I submit that people must respect the title of the president who is also the head of state and government for a person a civilian for that matter to claim that they have captured the president is tantamount to undermining him. The young man must issue an apology for his utterances. Ndo mashoko ari kuyataurwa panapa nasengizo Tshabangu achiti aiwa week no Chivhayo anofanira kunoapologiza anofanira kunoapologiza kuti aiwa akasvibisa zita remutungamiri wenyika anonzi the president of Zimbabwe president we republic of Zimbabwe achiti aiwa ari kuminivhuvha mune zvinhu zvisina kunaka mashoko anotaurwa nasengizo Tshabangu achichenesa mutungamiri wenyika aiwa munoti kudii pamusoro pemashoko asengizo Tshabangu anofanira kuti pinde mucomment section yemeri mubotudza mafungiro enyu nokuti panapa ndo pachopisa panokuza every update inenge ichangopinda inenge ichiitika munyika yezimbabwe sapinde mucomment section yemeri to the mafungiro enyu, so I know subscribe, like, share, not turn on the bell icon.